Hello? Hello? Alright. Magazinul cu autorul. Hello? Hello, Magadi? Tiripo, ndanzwa baba vachiti munoda kutsigira pakuenda kunotorwa mvura kwakaitwa kumugodhi nezuru. Mungakwanise kundizvo side renyu kuti rakamira sei? Pane zvakatoitika kusora zuru. Okay. Kune mbudzi yakakwira bhazi ikafika ku St. Paul's. Ehe. Ikananga pano mudhiridha aivaka najemu vanoendewo vanofundidzika kuti vakauraya mwana wedu. Mhm. Ndokubva mbudzi yataura ikandoda mapati ikasimuka ikaenda kumirikwa zvombe. Alright. Yaitotaura. Mbudzi. Ndototi mukatoenda kuAre St. Paul's kwasabhukuta vagwisa vanokuudza nyaya yacho. Alright. Munhu uyu akaenderwa nembudzi munomuziva here imi semhuri? Tinomuziva aitovakira gurupu revanhu ava vachona vari kuitwa masasekt. Alright. Ndotori hama. Alright. Mbudzi yataura. Imimi semhuri makazoenda here kunotaura nemunhu uyu pamusoro penyaya? Izvo hatikwanisi kuenda kunotaura tete kukuudza ichokwadi. Ehe. Nokuti takazama kutaura navanhu ava. Vanhu ava havasi kuda kuti nzwisise. Nokuti musi akati mutasungisa vanhu ngavauye vaite zvandinoda vakubhadharei. Mm-hmm. Saka ivo havasi kuda vari kupenderera. Saka tinomirira kusvika pavanenge vaperezwa vazofunga kubhadhara. Ndozvatinongoita. Okay. Mbudzi yaita mapatsi. Saka zviri kunzi mapatsi aya munhu uyu akaenderwa nembudzi ari kunzi mapatsi ainawo rurimi here kana kuti ibvudzi kana kuti chii? Pamberi. Yakatodoma zvayo. Yakatsanangura here mbudzi kuti mapatsi aya munhu uyu aida kumashandisei? Haina kutsanangura yangoti shamwari ina handikwanisi kuvigwa kana ndipasina mapatsi angu. Ndipei mapatsi angu munoziva kwaari. Ende kumakumakuma aitotaura kuti iye akapuwa mapatsi. Saka isaingoti havanhu vanongozvitaurira. Alright. Saka iye munhu wacho zvichitiko ichaitika haasati ambosvika kumba kwenyu here kuti akutsananguriraiwo? Vanhu ava vanoratidza kuti vanoti vakaoma musoro because vanoratidza kuti pane mabig fish. Saka mabig fish anoratidza kuti akaoma musoro. Ina mabig fish nyanawi. Kuti ava vakazotengeserwa vakana kuti vane mapatsi ndo vakatora mapatsi vakanopa mabig fish ndo kufungidzira kwamuri kuita. Mabig fish ari imomo nekuti maitiro anoita vanhu vanoratidza kuti vane pavakazembera. Alright. Vanoratidza kuti vandikatozembera kumunhu chaiye. Munhu uyu vanhu ava toti vanhu vane mapatsi ava vaishamwaridzana namunyaradzi here kana kuti relationship yavo yakange kamira sei? Vaishanda vese here kana kuti vanhu vane mapatsi one vachona ndevaviri ndevemugodhi vaisevenza naye? Alright. Vaitosevenza naye mugodhi wavo imomo vatakazowana munyari. Alright. Pakaenda pakaendwa natete kunotora mvura yemugodhi makanga muripo here? Hainda ndisipo. Mamusipo. Asi manzwira makaita vachinotora mvura hapana here chitiko chakaitika kumugodhi ikoko? Tete havana kumbondiudza chitiko chakaitika kumugodhi. Alright. Saka muri kumirira here kuti munhu ane akaenderwa nembudzi uyu kuti akwanise kuuya kwamuri anofanira kuuya nechimwe chinhu kana chemuripo kuti akwanise kutaura nyaya yake? Isu tanga tichiti vanhu ava segurupu ravo kaa. Isu tanga takarerutsa. Uyai titaurirane. Izvozvi takagara kwamachengeri tanzi kuri kuuya mambo kuti tizotaura naye. Tagara tanzi 10 o'clock. Nau yatori kotatu hakuna asvika. Nechimwe chinhu chinotiprovhoka futi isusu kuti tiri kuramba takangounganidziwa semasaga tirisi takasvika. Takatoungana izvezvi semhuri but hapana kana auya. Mapurisa auya ari kuzerwa but ivo vachona vakapara mhosva hativaoni. Saka isu tiri vasungwa manje ivo ndo vanhu kwavo. Mamurimi maita sei? Tinorwadza. Makwanisa here kutsanangurwa nemapurisa kuti akavati vauye kuzotora mutumbi imhuri yekwamuchechetere here kana kuti kubasa kwavo? Tisati atsanangurirwa. Hangotsanangurirwa nezvekuti akavati vautora mutumbi kwamuchechetere ndiani? Hatizivi.
wamsati wakangu tula mwana wavo okay alright aiwa kana mchinge mapedza dare ese kusanangura kwaita baba makasunguka zvakare kuti tsanangurira zvinenge zvabuda mudare iroro richauya chief njelele kuti muzotiudza kuti way forward yava papi makwanisa here kuwadzana nemhuri yekwamuchechete alright maita basi thank you.